Icho kwa muri yeZimbabwe ndiretu wa Washington Marimirika ndi Boshongora muri yeZimbabwe mrozati chitsudziro tiri pa ZBC National FM. Muri yeZimbabwe ndine nyaya ndinayo pana pa muri yeZimbabwe kana makatarisa munonzi wakusiririka nezviri kuitika kazhinji kana tichifamba ndinofamba kufamba tisingarwari tisina panorwadza ndokuti upenyu tichisangana tichikwaisana nekushandira muri dzedu nekushandira vabereki vedu. Asi onai muri yeZimbabwe rega tikwanise kutarana mukomana uyu zvakaona ndingataure makadii mukoma wangu andirika mukoma ndikuona izvi zvimakakuvara kana ndisingakanganisi makumbu ese aya andirika ndikukumbira kuti izwi renyu rinyanya kubuda kuti kana pano anogona kuti batsira vatibatsire chii chakaitika mukoma kuti musvike pakukuvara makumbu ese aya wanga uri usiku muri pasi pemugoti kupi kuchikuti ichi kuchikuti iri kupi Karoi before Karoi saka manga muri mugodi mamaishandira saka wakangudona dombo rakakura sezvakakuita rakandrowa makumbo iwaya tovatashedzera panze nekuti vanga vari panze vanoti asista vati wakabva wakatotiza vanga vari kunext ndo wakazouya vachidzika pasi pemugodi vachiti kwanisa kuti vabvise dombo asi dombo wakatadza kuisa kuti vanga vauya vari vatatu wakazoita vanga vafu nokubadza neatoshandisa migwara marenji ndobva wasimudza dombo. Saka makatora nguva yakaita sei dombo riri pamusoro penyu? Takatora zvofunga zvekuma 20 minutes. Dombo riri pamusoro penyu? Right, pamaishanda pamugodhi apa mune kambani yamunoshandira reka kuti munhu wamunoshandira achizokutambisirai kana kuti imimi pachenyu munozvishandira? Tati chingozviitirawo. Muchingozviitira? Imimi mungave munhu akura zvakadii? 43 years. Mune mhuri? Mune vana vaviri. Saka izvezvi mudzimai ari kushandirwa nani? Mudzimai izvezvi hapana. Akabva enda. Akaenda makuvari reka kuti akaenda izvezvi? Akaenda pa 28 musati makuvari sei? Saka iko zvinozwa muri kugara naye ndiani? Ndamai, ndibaba, ndisekuru? Vandogara naye izvezvi ndimai baba. Ndimai vanokuberekai. Saka izvezvi mungave nerubatsiro zvamuri kunyanya kuchema kumhuri yeZimbabwe kuti mubatsirike chii? Chamuri kutaura imi kuti mhuri yeZimbabwe dai ndawana zvakati ndaikwanisa kuita zvakanaka. Chema kumhuri yeZimbabwe dai ndakwanisa kuona simbi mari yesimbi iri kudikanwa yakanzi kuti parudiwa 1.9 dzoiswa simbi idzodzo nofambawo pari kudiwa $1,900 yokuti mukwanise kuiswa simbi. Yai, saka chamuri kuchema pane chekuti kana pane vanogona kuwana rubatsiro dai vakwanisa kukuwanisai. Munogara kupi mukoma wangu? Izvozvizvi ndakauya kuti namai kuWestwood. KuWestwood ndiko kwamunogara? Kwamaishandira ndikupi kuchikuti? Wo. Makasununguka here kuti mutaure nhamba dzenyu kuitira kuti kana pane vari kukunzwa vanogona kuti vafarire kubatsirana nesu izvezvi vakwanise kubata imimi pachenyu sezvo muri muchinyakukuvara. Nhamba dzefoni dzinoti chii? Right, muri kwanisa kuuya pamukoma wangu. Yaizvenya pamukoma wangu. Yes. Kana muchidziziva nemusoro handirika. Saka makumbo aya ari kunzi akaita sei? Makumbo aya akachikoka. Rimwe chete rakachikoka kaviri. Rimwe chete rakachikoka kamwe chete. Rimwe rakachikoka kaviri. Rimwe rakachikoka kamwe chete. Saka maane nguva yakaita sei makuwara mukoma wangu? Kwanisa mwedzi. Makatomboiswa plastera? Ayo vakaisa big slab. Inonzi big slab. Right, ndio yakanzi inokodzera kuiswa ipapa. Muchimirira kuti muiswe chi? Muiswe simbi. Yai, pari kudiwa $1,900. Ichokwadi. Yai. Ichokwadi. Saka namba dzedu mari dzinoti chingoma wangu? 0787 357 38 wangu nokuti right chizokurudza tinzwe 0787 357 386 ndidzo namba dzavanobatirwa ndirika. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndinovimba kuti muri kumunzwa murume uyuka. Zvinosiririsa zvinorwadza muri yeZimbabwe. Mukomana uyu akakuvara vari mukati mekutsvaga ndingangoti kubasa kwavaisevenza pasi pemugodhi dombo rikadona rikatsimbirira makumbo rimwe rikachikoka kaviri ringakasvika rimwe chete. Saka tiri kukumbira muri yeZimbabwe kune vanonamata kana kuti vanonzwa tsitsi kuti mukomana angabatsirika sei. Nhamba dzaataura ndidzo nhamba dzake munomufonera. Kana vane zvavanogona atireve kuti munhu anokwanisa kuwana $1,900 aiwa awana $, awana $5 awana chaanofungidzira kuti pari zvinozvo anokwanisa kufamba. Ndo rubatsiro rwacho muri yeZimbabwe. Tione kuti tose tingararama mune zvakanaka. Saka mashoko ekupedzisira kukwanisa kutaura nemhuri yeZimbabwe ndeyekuti chimukoma wangu?
ndinokumbira kuti mune mumwe apindwewo nemwoyo waMwari agone kundibatsirawo ndidzokere ndifambawo sezvinoitawo vamwewo gone kundochengeta amai vangu sezvo baba vangu vakashaya kare ndina ndinochengete kuna amai. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe.